aya mahwana aya. Saka ndezvekunyepa kakunzi muchipatara muri kudyiwa. Ye mainzi muri kudyiwa kamunandi maiziya ka. Apa ndakatodhaka zvangu magaka mambishi waiziya. Apa timu rira kutondigira zvaro kakasadza nemavheji asina kana vololo zvawo. Gaya mfana wangu. Kwanini Saul? Ndikuti vanhu bobo kuti boys titiro plan ipapo maiziya. Tikasaurowa kana masoja anga kwamagumbo, mabushkemba yayi, vanhu vakuchipa porridge. Bote here mugenga wangu. Pakaipa mfana wangu ka. Inzwonzwe apa ndanzwa voice rakulemane vangu ka. Aiwa, Mwari variko shuwa. Kana nini wangu? Ndikuzwa voice inenge tetezi yangu. Zvenguva ineka ndokunoswera ndabuda muchipatara munomu. Ko tetezi yangu ka yakarwa kujeni kune gwalangu. Zvoti chingosvika ipapapa ndokunongonzi bhuru kana kungonzi guda. Ndadzimbira maronda. Amai. Kana mauya kakulemani. Ndaiziziya zvangu kuti muchadzoka kuzokumbira regerero ka. Pane zvose zvamakanditadzira pano panyika zvitadzo zvese zvamakandiitira ka. Ko ndaiziya kuti muchasvika kupiko. Ndaitoziya kuti muchadzoka chete hakuna kwamunoenda imi. Neyo mwana Stembeni. Ukati dzichirimo. Asi pawakabholonjwa ipapo wakabva wapazwa nebrain dzese kani. Nekuti kapa handisi kutombonzwisisa zvauri kutaura ini. Kulemani musanyare zvenyu ka ndinozviziya kuti ndiri mwana wahanzvadzi yenyu ka. But pafeya chaizvo ka. Munotondora semukoma wenyu because panjere chaipo ka. Aiwa ndinokurovai kuseri nekuseri. Nekuti ndine njere dzakarodza kupfuura imi ka. Saka zveipapo aiwa kumbirai zvenyu regerero sekuru kandakateerera zvangu. Asi kana tichinge tabuda inzwai munzwe ka. Musazondishedza kuti triple because munenge makutondimakisa maiziya. Nhai. Saka ndokudedza kuti ani? Kulemana haikona kupusa so imimi hamusi kuziya here kuti kumastreet mukomo vari kutondishedza kuti keika kureva kuti kubvura kwetsuro ka. Ndiri kudzibvura zvekuti haikuona ka mumastreet mukulemani. Saka haikona kupusa kule changamu pamasini acho maiziya. Aizvi. Saka inini zvekubvura kwakotsuro zvineineni izvozvozvo. Musanyanya kuzvidya mwoyo zvenyu stereki sekuru ka. Ndaingozviziya hangu kuti idzungu chete ka. Kupaparika chete sekuru ndaingozviziya ka. Kuti aiwa kudzoka muchadzoka zvenyu ka kuzokumbira regerero. Saka kumbirai zvenyu sekuru regerero ndakateerera zvangu ka mwana wehanzvadzi yenyu ini. Ko apa mabhandeji aya akabvisiwa fesi yako wachaidzoreredza here naiwe kachongwe mwanangu? Tete, mukabva manditi kajongwe here nina mana? Musadaro so. Amai kani? Haikona kutaurisa mwana womukoma wangu unokuwadziwa. Wakaregereriko kukuisira madhiripi ipapapa. Wari kuona bakani kuti wakakuwara. Uchindobuda muno. Da kuti wanongedzere vanhu vakakuita kapfira mberi iwawawo. Ndowabata mubodzi. Aye, wachanyepa wamwe. Kokukura kudai sona iwe kachongwe kwaiko. Tete, ndonzoshomola mana. Imeka musika noti zita iroro hariita mana. Abe, ndozita rako bakani. Unoziva here iwewe ipo wakazvariwa baba wedu wakatokutenza zita rokuti kachongwe irori iri. Ana amai wako pawakazotamira kuHarare ino manje. Kwakukuchinja kwai oshomore. Ndosaka uri kuita munyama bakani. Wajeko mwana wahanzvadzi yangu. Handisandadya tete. Munoziva tete kubva pandakadzingwa kumba kuna dhedhi. Handisandadya kanosvika ka5. Munoziva dama kandona tumanza go tete. Ndandakasimba kaini. Vanhu vanga vatoda ndite dhomeni mumabhawa avo. But manje ona izvinezvi zvandaita. Amai. Abe, mira ndikutengere madonanzi. Nesi. Naimi nesi. Chikombero. Mira ndinyatsokutaurira something chausingazivi mwana wehanzvadzi yangu. Aiwa kanhai kulemani. Ingawani ndati apologize. Accepted one. Nhai akomana. Iwe. Ukwane wanzwa ka. Kana wakabviswa pfungwa pawakarohwa ka. Ipapa haisi mhosva yangu inini. Wanzwa. Chandawira kuchipatara kuno. Inyaya yekuti ka. Madzimai ava kava vanga vachida kuonawo shomole. Saka kutomira kwandaita pamubhedha wako panapa ka. Ndatongoti ndovape nguva yekuti vataurise mhuri. Ndozobuda navo vaakubuda. Unofunga kuti handisi kuziva kuti ndiwe wakapisa sowe rangu here iwewe? Tinenge takatozviratidzwa kare nemweya izvozvozvo. Wanzwa? Nhai kulemani. Saka muri kuedza kundiudza here kuti imi hamuna kuya kuzondinyundura mudositazi randiriri nhai sekuru wekamusana? Unotamba iwe. Ndingauya kuzokuburitsa manje. Kuburitsa mbavha inini manje. Ndikuburitse ndokupepa manje kuti upore uzowana kuzondibira. Iwe neni hatina ukama wanzwa. Handina ukama nemwana wemukwasha ini. Aiwa sekuru musadare imimi munoti dai anga ari bridge mai akanganisa maimuuraya kudai iso here sekuru. Kana kuti dai amai vangu vanga vari vapenyu. Maindidaro here nhai sekuru? Sekuru amaimbondita rafu yakadaro nhai sekuru. Sekuru musadaro emiso. Usatombode kundinyengedza nezvemakrocodile tears zvako izvozvozvo. Wanzwa? Handisi fuza inini. Kana ukatochema kana ukatoita sei zvandataura ndizvozvo.
unofunga kuti dai wangone ukamanene pane pawaizombowe wakapisa sowe rangu here ye Bridgimaya chaiye otouya opisa sowe rababa wake. Mutamba iwe. Tetekera ndikunyepa ushomore. Abambo wako akatsamwa zvisingaite. Iwewe tanga wapora handiti. Ndichamboedza kutaura nawo. Asi paunobuda ndichakuitira purani yoimba yawaitaura kuti inoita $7 iyo. Umbofanira kugara ikweyo tozoona. Tetezi, ingapa makafona paipe pamakapesera kutaura neni. Mati makaputika wani. Handi mati makutofamba negarisi here mimi. Kwangu ndipakireka kana kahwani zvako tetezi. Neamana. Ndakadzingiwa baka nemwanangu. Ndiribe kana kobiriba. Asi usatyeba zvako shamwari. Ndichaita purani handiti. Iwewe ukandobuda chete usabveba pano. Nesawo wachandifonera ndobva ndauya kokutora. Ko mota ari sei? Hede, amai wako palibe papaye. Ndobakana kuteta kuti abambo wako asabvume bako yako kutora. Naye misekurimi. Ndakakudzai wani kuti ndine mukomana wangu. Mukomana uri kuita sei kwewewe? Unoziva hele kuti nini andinetsekane nemali kainini? Unoziya kuti apa pakainini kana ndichida mali ndinongotuma ruoko rwepfeni rwandinalo ulu apa pakapo. Ndinolutuma ku reserve bank ka roenda rongononongedza chete ikokoko ronotola mali. Ende arutole mali mazigi ka rinotola ma US dollars ka kana kuti rinotola maranzi ka. Kunyepa. Plus nini handidanane nemadhara ini. Munoda kuti ndidyiwe nemadhara unge penjeni nini manje. Ndisiyei zvangu ini. Ndozva munonetsela chete ka izvozvo. Unoziya hele kuti ini ndine ruselo ka. Ruselo runoenda kuMalawi kunotora upfu kokako. Runotora upfu nematemba ka. Saka ipapa pa inini andicheme nzala ka. Kana ndichitoda kudya chikafu ndinacho ini ndinodya. Ende ipapa pa ndinogona kutongokupa $100 ka. Yekungoti undipuluzile dumbu langu chete ka uri kuzidzwa here. Ipapa maakunyepa manje. Ezvo ndiri kukuudza inini Bridget ka. Eni ndiri kukuudza kuti iwewe danana nemukomana wako handisi kuti ka. Lambana nemukomana wako. Ini ndiri kuti danana nemukomana wako ka pati unenge uchidanana neni ka. Ini ndini dhara lako ka rinenge richikuendesa auti wazidzwa hele baby. Imi. Mirai ndimbofunga uko. Iwe hapana nguva yekufunga ka. Nguva yeli kupela ka unoti ndingashaye mayelo bonele muno muhalale. Katika kufunga uko nguva yeli kupela tizo. Aiyo. Kuti ndiwana kuti muri serious sekuri mimika. Ndipewo kana $100 nonyatsoziva zvekuti mune mari dzenyu sematauriro amuri kuita iwayo. Iwe uri kutaura $100 chete hele iwewe. $300 kai umbonojila ka. Usatye zvako blebi mali is not a problem ka apa kumuka. Chindipaka namba dzako tione kana baby. But please musazofone. Ini ndindotanga ndakubhipai. Ndikasakubhipai musafone please. Wola heti baby wechimeme. Iya hite manje wakomana munhu tozorera kupiko. Munhu anozorera kupiko apa naye office. Aiwa office aimbodzokereka muzodzoka zvenyu next week but wanika hanzi nadokta apa tiri kutomboda zvedu ka bed rest yakakwana nditika saka imbotimirira mbichana office. Ndiri kuzinzwa chikomana apa kapa ndinoda kutora chete ka statement handitika. Ndiudza kuti makakwana muchitei. Makange mapazamba mevanhu ka. Office aimbomirekani mimi mukoma. Iwe kasika kutaura Tony. Mumamane makapazwa handitika. Nekuti ka no one made a complaint ka. But ndikutoziva kuti nhubi mimi ka apa kapa kukuvara kwese makatorohwa muchinge mapazamba mevanhu saka makarohwa stereki. So taura kuti chinga tingoziva kuti muchobuda munochi munenge makananga kachi muchitokisa. Office, handi mati mimi hakuna munhu akaisa ripoti yekubirwa. Ndizvo ka? Ndizvo ka zvandataura izvozvo. Iwe criminal. Naiwe riti criminal. Udanira machidzoka chinhu wanzi rinini. Saka suti kuneserwe isusu. Murada nguva. Takadhumira waiziya kumadziro tichibva kubathroom kunogeza. Takachedza. Mbama mavhakiswa Cobra. Chinowa mabude. Iwe. Fucking rubbish. Bathroom Cobra yekupi yoyo. Imo muna mukuisa unogara imomo. Kasika kutaura tinzo Tony. Aiwe muradi yosiyana nesiyo geta wewe wako wanzwa. Nesi. Ava kuti traumatize ava. Fucking rubbish. Doctor. Alright, ndakwenda. But this is not a fucking over nditika. I'm seeing you. Manzwaka. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema no support yenyu wanhumi.
ndiri kukumbiritsa vanhumi mupote muchisheya kamumavhidhiyo eduya aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana muchindiditsa semadiri ndinokuitai nai vanhumi, ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai. Maadvhetiyo ndokumbira musajambeba maadvheti varungu, ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri wekuyoutube kwavanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miriyoni, takawanda hatizobeba mafrogo evanhu kumaarea avo. Ndizvozvo mabuja, ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano, hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.